Tinokudokesai mabi yangu tauya nenhodzo manhokodzo zuva rogumi nonomwe mwedzi uno waChikumi. Tiri kurangaridziwa mabi yangu kuti kaunyekodziwa mupengo hwendo huno kakasimuka kari kugwarasha zvakanyanya. Kureketa vazhinji wapinda muzvipatara, wamwe wari kundohwara wari mudzimba. Tinoziva mamiriro enyika yedu, tinaita bau rokuramba takazvichengetedza. Tireke kugogwarashiwa nako kachihwereka. Nhau dzanyasi. Tamukira nonyahwa pota rinyepiwa kuti Fata Ribeiro wafukarawo wegani. Ipapa zvatirwadza mabi yangu nokuti wakanyora mabhuku 3 oshona anonzi muchadura ndakaitei pabodzi poona tondirai. Wanozikana pokare kuti ndio wakanyora nzimbo dzakati wandei dzokuchechi yomakatolike. Toramba tichindoti mweya wawo uzorore murugare. Nyasi renge rindori zuva ronyahwa idi. Firimu ratagokunyepai rakanzi President riya kwai razotanda kubuditsiwa nyasi. Ritoripo pakati ipapa wari kubuditsa zvokutoti wanokwanisa kuenda padandemutande wanoenda kozvionera wegani. Tichagokunyepai zvizere kana tagoriboyawo nesu wacho. Mutongi Erica Ndewere kwai abatiwa nomhosva akabva adzingiwa naMhanduwe. Mutongi Erica Ndewere ndiyo gopa Fata Ribeiro achiramba zvanga zvareketiwa namutongi mukuru uri kuMaraba. Ipapa wazhinji zvawahwadza, asi tondoramba tichindoziva hedu kuti chinotenderera chinobenuka. Judicial Service Commission yatiyo iri kutsvaka wanamutongi wokudare guru munyika wanosvika wapfumbamwe. Ratiro riri kutsvaka watongiwa nokuda kwokuti wakaendesa wamwe watongi kumatare makuru dare guru munyika pabodzi pono dare rinoringa nezvobumbiro romutemo. Toramba tichindoti wanokodzera endai koisa mapepa enyu ikweyo kuti zvitikaire zvizvinu. Nyaya yakaendesiwa kumatare boka ramusakika rinonzi NGO Human Rights kwai yanzi iyo mutongo wacho uribe kupuwa nyasi. Heno kuti uchagopuwa rini, asi wakaendesa kumatare wachiti mapurisa areke zvogwesa zvibaya mavhiri zvavanogwesa mumugwagwa nekuti zvinokonzeresa kutopfa chaiko kwevanhu. Obhedhaya Moyo kwai achagoendesa kudare rodzimhosva zuva rochitanhatu romwedzi waGunyana. Toramba takandoringira. Marvelous naKamba nyasi aenda kuoringana naMhanduwe wakaita musangano. Heno kuti wanga wari kureketa nezvei. Uyu ndio chipiri achienda kwaMhanduwe mashure tinotenda Ndewere. Toramba tichiringa tichagokunyepai kana paine zvimwe zvinenge zvaburika ikweyo. Muferefeti mukuru wehurumende nyasi aburitsa gwaro rache rozvaakafirifeta mugore ra2019 tagokunyepai kuti rairambirwa kubuditsiwa. Ipapa tafara zvikuru kuti rabuditsiwa. Taakumborizemena nokurizuzuna. Tichagokunyepai kuti taripenengura zvizvinu kuti rakamira sei, asi munagadzirira mwoyo yenyu kurwadziwa chaiko mabi yangu. Kwaina mutuli Ncube mupurisa ari pasi ari kugotambira mari yozviuru 33 zvomari yomunyika. Wana murairidzi chaiwo wari kuikona mari yakasvika ipapa, asi zvino hazvabuditsa pachena kuti hurumende yedu inotonga zvinofevha, wanotonga zvisiri feya nokutoti ipapa wanhu wese wangadai wari kubhadharwawo mari dzinoningisika kuzvinu, asi zvino zvakandodaro toimba kuti masangano anomirira wana murairidzi agoite bau rokumirira kuti wabhadharwawo zvakati nakei. Kuno kapato kanyowani kachangobva kubuhwa kari kunzi kari kutungamirwa naPeter Ndlovu, asi yatabvuma kuti ndizvo zviri kuitika. Kanyora tsamba kuna mambokadzi wokuBritain kachiti Zimbabwe isiwo mudare ronyika dzakange dziri pasi poBritain roCommonwealth. Heno kana zvikatetekewa izvi, asi tinoimba kuti zvinotetekewa kuti wanhu wekwedu wagobatsirikawo. Kambani yoNet1 heno kuti yagoitiwa sei, asi ipapa wazhinji chaiwo wari kutadza kana kutumira mameseji kana kutumira foni kana kuenda padandemutande kubva masikati. Zvatorwadza wazhinji nokuti paribe chareketiwa nokambani iyi. Tinoimba kuti zvichagopera nokuchimbidza. Kwai nyika yeZimbabwe ichagotamba mutambo nhabvu noSenegal muKosafa
pamutambo ichatambiwa kubva zuva rochinomwe kuenda kuzuva ro19 romwedzi wakakunguru. Ticharamba takaringira kuti zvichagoburika sei ikweyo. Tiringedu pasi rese. Manyahwa tiita kuti kuta nyasi apo Kenneth Kaunda mwanakomana wokuzambia apfa nyasi. Hwarawa iyi ndiyo yakaita kuti Zimbabwe itinge iri pairi pakutorana kusununguka. Kwabva kwaisiwa mazuva 20 nobodzi okuchemana nomhuri. Tinoemba kuti nekuti tinoziva kuti waMnangagwa wachatoenda kunyahwa yawo, tinozokunyepai kana nyahwa iyi yaburitsiwa kuti ichaitirwa rini. KuBotswana kwaboeka dombo rengoda rakakurisa kudarika mamwe riri pachitatu chaipo pakukura pasi rese. Heno kuti vachagoboya mari, asi aiwa wabi yedu zvawo wanoita zvakadari. Kambani yeHuawei yatiyo ichagoisa mari yokuAmerica inosvika mamiliyoni 60 chaiwo kuvaka zvikoro zviviri zvinosenzesa michini yemazuva ano yemakombiyuta. Wai zvikoro zviviri izvi zvinenge zviri zvevanhu vanosvika 200 chaiwo watoda kuti wabatsirike kana wasimukira kuti wari kuningisika kugona kwawo useza hwavo mune zvekuita michina yemakombiyuta. Tondoramba tichindokwena munhu kuti dai zvaitikawo kweduno. Akambotungamira Ivory Coast Laurent Gbagbo abenhuka kunyika kwache kuIvory Coast com. Angaita gore akagara mupoteri asi ati akubenhuka manje. Heno kana zvikareka kugonetsana naiye Alassane Ouattara akamubisa pachigaropo. Tanzania kwaiyagoitsa mukumbiro wokuti irikuda kukumbira kupuwawo chikwereti chomari inoita mamiliyoni okuAmerica 540 noribodzi kuti wahwise zvinhu zviri kunetsa nokuda kodzihwa mupengo rakasimukari. Heno kana wakagoiboya asi ichagona kuremera nyika iyi kuibhadhara pokare. KuNorth Korea kwai kunogona kundoita nzara yakanyanya nokuti kureketa kuno chikafu chiri kuita chishoma. Mutungamiri wekweyo Kim On-jun ndiye abvuma izvi achireketa izvi. Tinoramba tichindoti dai aita bau rokukumbirira vanhu vache kuti wawanewo chokudya. Tiri ipapo mabi angu, aiwa kwanhasi tabweka. Ndini wenyu MhanduWe WeNhau.